Muri Zimbabwe makadi zvenyu zita ndinonzi Sylvester Tapfumanei simbi yebasa. Tiri kufamba tiine nyaya yekutsvaga zambuko kune vanhu vanotambudzika mukati meupenyu hwavo. Vangayambuke sei? Kune vamwe vanonamata, vamwe vanotsvaga pundutso dzavo kumadzitateguru, kumasvikiro, vamwe vanotsvaga pundutso dzavo kuna musikavanhu kuburikidza naJesu Kristu. Zvese izvozvo iri nyaya yekuti munhu angave nechiraramo chakaita sei, zvikuru sei nyaya yekuti munhu ave neupenyu hunonakidza, hunofadza, kuti agogara achitaura kuti pano pasi ndakambotapirirwa neupenyu. Asi kune vazhinji nekuda kwemhepo dzinosundwa nevakafa, dzinosundwa nevapenyu, dzinosundwa nevaroyi, dzinosundwa nekuda kwemweya yezvikwambo inoiswa pavanhu ichishandisa vanhu kuti zvavanoda kuita mukati meupenyu hwavo zvisabudirire, tichireva kuti munhu anobirwa destiny yake. Tine nhaurwa yatakaburitsa pano yemurandakadzi anobva kwaBhora, akagerwa bvudzi rake remumusoro, akagerwa bvudzi rekusikarudzi, akagerwa bvudzi remuhapwa, zvaasinganzwisise nekuziva kuti zvakakonzerwa nei. Akauya kuno kuSly Media akaita chikumbiro, aita chikumbiro kuvanhu vanobatsira. Pakazoita vanoitwa Tateguru Dengu vakati aiwa ngaauye kunoku ndimbomutarisa, ndimboona kuti nyaya yake ndingaikwanise here kuisusukidza kuti tione kuti chii chiri kunetsa mukati meupenyu hwake. Zvinova zvinhu zvatinotarisira kuti mese imi muri kunzoko tikange taisa nyaya paSly Media, imi vanoita matare, nemi munoita namadzibaba vane makereke avo, imi vemachechi akasiyana siyana vane masimba ekubvisa matambudziko emhepo inenge yakaiswa pamunhu, muuye kwatiri muchitaura kuti aiwa ngaauye ndinokwanisa kunge ndichimubatsira. Ndo zvakaitwa naTateguru Dengu. Tisati tapinda munyaya iyoyo, chandinoda kukuzivisai ndechekuti pano paSly Media tiri kuti isusu munhu wese asati asubscribe tiri nechikumbiro chokuti ngatisubscribe kuti tisvike 300,000 mwedzi uno waMei usati wapera. Muna June tinenge taakutotaura zvimwe. Chamunongoita imi kuti usubscribe ndechekuti munhu wese anofanira kunge aine email yeGmail yaanozvigadzirira ega pasmartphone pake. Ukatsvaga pavana vadiki vemazuva ano ukati ndoda kugadzira email yangu, vanokudzidzisa. Kana vakudzidzisa, izvozvo zvozoita kuti bhatani ringave riri grey, ringave dzvuku, ringave dema, rakanyorwa subscribe, ukariklika ikoko tinebva taverengwa kuti vanhu vanoteera Sly Media vangani. Ndicho chikumbiro changu tisati tapinda mudare ranhasi. Zvaitika ndezvokuti tadaidzwa kwaTateguru Dengu nhasi uno kubudiriro kuti tizopinda mudare pamwe chete nemudzimai uyu akagerwa bvudzi remusoro nesikarudzi. Kutaura kwatiri kuita kuti takambokuratidzai pano akurarama aine muparavara bvudzi harichamera nekuda kwekuti tingati kuroyiwa kwaakaitwa, nekuda kweuroyi hwakaitika paari. Ndo nyaya yatiunza kuti tipinde mudare nhasi kwaTateguru. Hatisi kuziva kuti achanzizvo naTateguru bvudzi rako rinofanira kumera here, kana kuti harichamera, kana kuti zvichaita sei, izvozvo hazvina anoziva. Chatiri kungoziva ndechekuti toda kuti tipinde mudare tinzwe kuti sekuru nyaya iyi vanoionawo sei.
Kana wechangamiri kwakadino kumatare kwako ndiro nai aiwa rakanaka. Wandinyepera uyu wechisukuru chindikuti kwaidzane nacho. Wakadipo sekuru. Ndinorarama wakadiwo iwe chisikana. Akasimba makasimba. Kwakadino kumatare kwako. Aiwa kuri nani zvako. Ndiro nai. Ndokumbira dupo. Mutupo wangu inyati. Tinoritenda. Tine mazwi atuda kureva newe. Ndiro nai. Maviri matatu handipfuuri yayo. Ndikange ndapfuurawo nditi kona ichangamire sei maakupfuudza manzwi. Asi angu maviri mangani? Matatu. Manzwi andoda kuambirana newe. Manzwi ekutanga kupfimbana neumbarume yako. Ndiro nai. Mapfimbana, mawirirana, kana kuti magadzana imi muripo vaviri. Zvamaita izvozvo pano pamukova. Ane chishumo chaakanoita kuti ndo zviripo ndatiwo ndane mukaranga kana kuti chisikana chandanacho. Ini ndichinorona dare rangu chekuamba hauna kutambirwa zvine mufaro. Chokwadi. Usina kutambirwa zvine mufaro. Wakamboita seunge wakunodududza uchinoti ini ndichirekedza ndichisiyana chinyi? Ndichisiyana newe. Ndochiona yeumbarume yakavavarira yakati kwete ukadaro handidi wandirwadzisa. Zvaita izvozvo zvavavarira mukati mechinyarudzi mukaita vaviri bedzi. Ndo vakaita kunge vane rutsigiro newe neumbarume yako. Chokwadi. Dzamara ugare. Chokwadi. Wagara pano yanhumbu. Zvayanhumbu. Ndotinoona nhaurwa yekunoti vamwe vakati mudzorere kunhumba yatsano wake anorarama ariko. Mhaka raakuitika paariri tinogona kupararirwa tikave tine mhosva kana kuti mhaka mukati maari. Asi umbarume yakaramba inewe pachipfuwa ichingoti kwete. Handiro. Ichokwadi. Ndaona waita musodzi. Usikana. Waita musodzi uripo. Dzamara. Pane jeche. Paita jeche. Pakabuda manzwi. Akabuda vamwe vononongedza vonoti kwete. Jeche randi redu ripi. Redu iri. Asi umbarume ngoramba ichingoshinga kuti ngenyi madaro ndiri kuziziva kuti nhumbu ndeani? Ndeyangu. Manzwa wakadhibana nawo kaya? Ichokwadi. Ichokwadi chikutaura sekuru kuti ndizvozvo. Mwana wenyu wakutanga wakabvunza musha menyu. Ndizvozvo. Murume wenyu. Ndizvozvo. Murume wenyu akaramba akamira newe. Ichokwadi. Hanzi ichokwadi asekuru. Ndinoritenda muganya. Monemo. Ndariona rakadaro rasusukidza. Manga makasunzumara panhumbu apa pachinoverengwawo kunoti ndepangana mukati meropa. Ponzi regedza vazviitire zvani zvavo. Pakunoda kunoti munozviitira zvenyu. Pakaita makakatanwa akasimba. Mukati meropa reumbarume yako. Vamwe wakati kwete ngamuruke papi? Ngamuruke pano. Ngaanotsvaga akura, ngaanotsvaga kupi? Ngaanotsvaga uko. Vamwe vanoti kwete. Ngaasunzumara asi ngaasunzumara achichengeta paangana. Zvakaita songe zvaramba kana kuti zvaponga. Mukaramba muri pamanga muri.
dzamara vamwe vadura manzwi kunoti koisi tiri kufireiko chatiri kufira iroro parisiri redu hadi kutaramuka aende kurefu manzwi ayo wakadhivana nawo ichokwadi hepano pachiraramo asiregedza ndikunongedze nai ichokwadi tirimo mukati menhumba yavakarorwa pane muchembere wayo wangoti kwegurei muchembere iyeyo handi mushava musvipa une saka rekudzasi pemeno ake ndiyo waisunzumara naye mukati menhumba chokwadi ndichogone pane muchembere ane saka pakumazine kuzazvo hanzi nemo changamira ndo akanga vachirevedzwa kunzi ndo mbuya ndizvozvo weumbarume yako ndizvozvo chaizvo mbuya wakadhivana nawo iwe rungwanani uchida kunomirika pashi wakadhivana nawo so vari pamukova pako vaitsvagei makatumana nawo here pamuzivo nerimwe remazuva kare ikako ishuwa inyaya yekuti ini ndechingoita zvemaricho handichazive kuti wakati wawinge chii asi kuri kusenseni handichazive kuti ainge zvazviri zvechisezvo taingoita zvemaricho havana manzwi avakaredza akanyanya vakangoti ndonguva yavo kumuka iwo kati hungu ndonguva yada kudini yada kumuka pazvapera zvakadaro ivo vachibva vatenderera vakaenda kwavari kudini kwavari kuenda asi havana kuenda kurefu vakaita kunge vari kudzungaira handiunoona pandiri pano ndo pamukova pamadhivana nai vachiita kunge varikuda kuuya mukati menhumba yako iwe uri kubirikawo pasi uchiona vari pedyo vapedza kukwaidzana romangwanani vakaita kunge vari kuenda nekuku vakadzoka ndo kwakuchidzokera munhumba yavo ichokwadi kana uri kufembedza ibvi musiwo kumushando hakuna kukuitira zvakanaka hakuna kunge kwakajeka musi wachona iwoyo wavakauya rungwanangwana iworo mubva mazobva ipapo muchienda kwamai zvamaida unoita basa hazvina unatsofamba zvakanaka musi iwoyo ichokwadi taita zvekutyora foji kwataishanda chii chakaitika musi iwoyo pataityora fodya musi iwoyo ikoko wataityora fodya amene vanhu vakaita kune vanhu vakangoitawo zvenoisi zvavakaita tiri ikoko saka kushanda kwacho sevanhu vanga vatanga sezvo zvainzi fodya ikatangiwa kutyorwa haidi kumiswa basa raizomira zvakangoenderera hazvo mberi asi kwakwatoita hondo kwakuine mutauro saka takazongosusukidza zvedu kungoita musweri wedu asi zvaitorema zvamusi iwoyo manzwi aya ndiri kumarevedza kuti ufembedze ibhirani dai kunonzi kufembedza ibhi unokuziva handikuzivi ndiani anga munyepa ekutondera zvakaitika mumashure orit ipapo nayo handikuzviziva gwara iroro ndarona rakadaro wadhivana iwe nemuchembere iyeyo kana uri kutondera hazvina kupedza mwaka inokwana kuita mitatu paita mwaka mitatu pakatanga nhaurwa dzakawandisa kwazvo mukati mekugara kunozondana zvamainokumbidzana munyu zvakabva zvanosvika pakunoti zvakabva zvakuda kunoguma papi kunoguma ipapo zvagumapo ipapo chinotondera manzwi andiri kunoreva ndochinotaura nhaurwa yekunoti ndopawakavambira kunoveurwa mukati memusoro wako asi hauna kuvamba kungoveurwa mwedzi wese bvudzi rose radini rapfuura
chokwadi. Wakatanga kuveurwa pano apa. Ndopo wakavambira kudini kuveurwa. Ukata pamwe mushando yandiri kuita yokunotorawo mugomo ndichidini ndichitsiga. Ndichitawo zvandiri kuita. Zviro izvozvo ndazviona zvavambira ipapo. Ndizvozvo chaizvo. Ndoriona rakadaro. Shoko rangu ronopinda ronoti mukati medare. Vane chivavariro chavakavavarira pamusoro pauri. Iri nhaurwa yeuroi kana kuti yemamuka andopatetekera. Vachinoti vanokutorawo munoita mushando wemushando wavo usiku kana kuti wemamuka. Zvikuru sei vane manzwi avainonongedza vachinoti iwe kondadini nai muchemberi. Iwe ka igotipawo zvigiri yaunenge washava ndokuti zvinake rakunoita kunge je kana kuita kunge dambe. Chokwadi chaizvo. Zvaita saizvozvo nhaurwa tiri kubereka tiri kukura tine mwere dzatinadzo. Kugara kwokuvavarira ndokwakuzonosvika kunoveurwa. Asi ukanotarira paunga ukarinda paukanoveurwa musoro wako pari kuoneka pane zvishoma shoma zviri kure kure, asi oshaya kuti rimwe rachona zhinji raindepi. Ichokwadi chaizvo. Kwa hiyo waida kunokuduburirei makate kana kuti hari dzanga dzisiri dzako. Sekumba kwataiti ndokumba. Kana uchinge watumwawo kana kurongedza mumba unenge uchinodzipukuta nekudzivhurawo. Havana kukutsindidza here kuti rega kunovhura dzave dziripo mbiri dzave dzakakura kudai nei dzanga dzakasusukidzana. Havana kukunyepa kuti aiwa uku unongopukuta kuzhe chete. Mbuya wakambodaro sekudaro. Iwe ukadini ukaita nharo. Papa ina vamwe mai vakanga varipo achiti kana muchipukuta haridzi zvese zvamunoita zvemunonyatsodzibvisa zvakanaka muchibatawo zvakanaka semunhu nomukadzi muchiita izvi. Saka sekumba kwambuya sekumba kwedu handina zvandaitya kana kuramba kana kuti ndaizvirasira kupi, ndaingotiwo ndiri kungonatsurudzwa kuita zvakanaka. Vakatora kugumbuka kubva ipapo handowapanzwa. Chokwadi. Zvine chitsidzo chokunotaiwa ndoda kuchinoshanda newe. Ndoda kuda nokuti wada kuita uchenjeri. Wakanoturirwa manzwi asiri ndiwo kana kunorunzirwa manzwi asiri ndiwo nanyambi yako kuti ita zvipi? Ita izvozvo handopatetekera. Ndo nhaurwa iripo pamusoro pechiraramo chako. Yezvi pakatsikwa mukati memukova iwowo. Zvose zvauri kunochema zvine chiputu. Kunoti apa ndovhudzi rangu rezvakati, iri ndovhudzi rangu rezvakati, iri ndovhudzi rangu rezvakati. Pavanopika mikonzi avo ipapo. Uri kunditetekera? Ndiri kuzvinzwa. Ndo nhaurwa iripo. Asi haichada kuti urambe une ndangariro dzipi. Idzodzo. Chiita ndangariro dzokuti nhaka unondorarama sei. Ichokwadi. Handopahwisa. Ichokwadi. Nhaurwa yangu yodzoka yonoti mukati mokuberekwa kwoumbarume yako handisi kuona pane mufaro wokunoti zvavakanga vachishuvira ndozvofanira kunge zvichidini zvichiitika. Vakapedzisira vakunoti mwana wemakuyu anodetsa kuchengeta. Taiti tiri kuchengeta mupwere kuti mangwana azotichengetawo kana kuti chizukuru. Zvakabva zvaponga. Chokwadi. Anga asisada kana kutoita hurukuro nawo dzakawandisa zvanga asisatodi. Iyo iri hombarume yako iyo. Ishuwa. Ndokwa kunopfekedzwa mhepo pamusoro pechiraramo cheupenyu hwake. Pononzi mwana wemakuyu zvaadai todini naye. Kwakuchinopfekedza mhepo
dzanopinda kuti nhakauna asangane nenhaurwa dzokurumwa nembwa dzenyika. Ane mashoko akapomerwa asina kuita. Ichokwadi. Ndo aripo achinonzi handii adai asiri kudii asina kudaro. Ishuwa. Akagara naniko akagara naye. Varutaura munhu unga varutaura nyaya murumonyo kuti murumonyo akaiswa mhepo, aiswa mhepo akazopomerwa mhosva yaasina kuita akabatwa nembwa ino. Imbwa dzenyika ino kure vachiise mapurisa. Ndiyayo kamunoreva. Shona yadzika. Ichokwadi. Ichokwadi ndo zvakaitika. Hanzi nemo. Akabata chibharo kupi? Mwana watete asi iye ari kuzviramba kuti handina kudaro. Uri yanzwa manzwa ngumukanya? Ndiri kuteerera sekuru. Ndiri kukudzwa. Manzwa asina kudini, asina kuita. Handwa panzwa. Mhepo dzaakapfekedzwa mukati mechiraramo. Nai namuchembere apa. Nai. Kune ngava iriko kupi? Ikoko. Handwa panzwa. Hungu havumbamira zvake haranga yake kunoti haranga ndinoida ndoyandadini ndoyandada dai. Asi kune mhaka dzavo varipo vangani? Varipo vaviri. Dai. Iye muchinda uyu nemuchembere upi? Nemuchembere uyu. Chikonzero chokushaya kutenda. Handwa panzwisa. Kononzi mwana wemwana wangu angabva adaro. Hungu tsvigiri yaenda. Dai. Ichokwadi. Tsvigiri yaitoenda vaitosara vasina chavainacho. Kusara vane komichi chaiyo yetsvigiri. Voti aiwa rekedza tiendese chiputu chese kupi? Kuna mbuya. Kuna muchembere. Dai. Muchembere. Vaita saizvozvo asi vane nhaurwa dzokunoti ndakakurera. Ichokwadi. Mashoko avo handisi kuona agumira papfupi. Handwa panzwa. Vadzaita makangani mbiri. Dzekurera nedzekuda kunoti ayo haranga ndo haranga yangu yandada yo vachiti ngadi kasiburuke. Vainoita zino irema. Dai. Mashoko akatanga achinyenyeredzwa achinouya nemakuhwa. Dzabara mashoko akuzenga achinotaurwa sezvaari. Eshuwa. Mwana womwanasikana ndo watinoti mwana womakuyu. Mwana makuyu. Makuyu. Mwana womwanasikana wavo. Anenge asina bambuka. Asina baba. Ndiyoti ndiye murume wemudzimai uyu. Ndizvozvo. Pari kunzi vari kutenderana nazvo sekuru ndiwo rafamba rakadaro dare rangu. Nhaurwa dzemukati medare dzotaura dzonoti vakazama zvavari kuzama chavakakwanisa kukunda kana kuti kuita. Dai. Ndicho kunomuita murume. Vakamuita murume. Dai. Vaivata naye. Ndizvozvo chaizvo. Vaivata naye. Zvimwe zvacho hazizvo kuda kuenda kunobvunzira kana. Zvaitooneka nekuzivikanwa kuti vaivata nechinyi. Iye akambotora kumbobatikana nazvo kuti ko chinyi iwe ukapinda munhumba umu. Namuchembere chinyi chaicho chamunenge muchironga chaicho. Ichokwadi chiri kutaura tateguru Dembwe. Chitori chokwadi. Makambosangana nacho. Takambosangana nazvo. Iwo akatomborwara murume wangu iye. Zvokutoshaya zvokuita kufamba kutoshaya zvokuita patazongoendawo patakazongoenda. Vakataka kuti ndaakushedza mbuya iwawo waSononguri. Ende zvaitoita kana usiku semarwere awaita sezvandakanga ndangonzi ndiite inini. Munhu anga asingagoni kumuka asingagoni kufamba akamuka akaita simba kundibata kudai kuda kundiroveresa uko. Akataka kuti inini handisi Charles ndonzi Medina wakangwarisa. Ndosaka takatara kuti panapa tidi muyera nyati. Wanhu wenyati weshonga wakangwarisa sokustereka nekumahungwe uchandiona. Wakangwarisa mwana iwe handikude ndosaka singakude mumusha muno. Asi zvikazosonongurika hazvo. Nhaurwa idzodzo ndedzekumufembedza ipi kwandiri kuita nai. Naye ari kutonderawo kuti achitsigira kuti zvikutaura tateguru ndizvozvo
nekuti ane chiitiko chaakasangana nacho icho chaari kutsanangura tateguru. Tinoritenda mukanya. Ndaripfuura rosero harina maturo. Dai asi pane maturo idambudziko toriripo. Dai ndanga ndati handingavambiri pamusoro ndichiona pazasi pane tsvina. Dai kwakuchinosumudza mhepo dzavakanosumudza. Daika dzandandichino nina akarinda nani. Daika ndodzo kunopiwa mhaka yekunotayo akabata chibharo ndodza apupura uyu. Daika kunoti hungu ari kunzi akabata chinyi, akabata chibharo. Haana nhasuna ane musodzi yaanenge ainayo achimbonosvima. Kunoti ko inini upenyu hwangu huri kupi, ndinozoita sei, zvozodini. Zvaitika izvozvo nhasuna ari kurarama ari mukati metorongo asina mhaka. Murume ari kupi? Ari kune zvaapa Central. Ari paCentral. Nenyaya iyoyo kunzi. Nenyaya iyoyo nguva yese yanga ari kuchikurubi. Saka pakutanga January wapa Central. Akapiwa pakatongwa kanzi 20. Bvawabvisirwa 2. Bvawanzi chienda ne18. Saka pakasvika kuchikurubi bvawabvisirwa dzimwe ndokubva dzasara 12. Saka pandakazoenda ndichizondonzi mimi murume wenyu haana mhosva. Mapepa ake kuratidza kuti haana mhosva. Munofanira kuti ite appeal. Ndokubva ndafambira mapepa acho. Ndokubva ndamaendesa. Saka akamapedza ese ari 5 achimanyorera kuHigh Court. Jaji akaramba kutambira chichemo. Akataura kuti iwewe mwana uyu ari kutaura kuti pa2 years idzi nyaya isati yabuda. Aitaura kuti iwewe wakati iwewe uda kumuuraya kana nyaya yazobuda. Saka iwewe utori mhondi uri muurai, pedza makore ako. Mwana uyu akapomera murume wenyu kuti akandibata chibharani makore mangani? Panguva iyoyo anga ine 7 years. Saka nyaya iyi yainzi yakaitika gore rakapera kureva 2017 achizosungwa 2018 ndo zvakaitika. Asi medical report matsamba ekwachiramba aitaura kuti mwana uyu no crack no damage, pane kaumbo kakaitika. Saka zvakadaro waidzitonga isati yapinda mukoti, waitaura kuti izvi zvarambwa nedare kuti 36 years pamwana ane 7 years. Asi zvauchaendere ndezvekuti kaumbo kari kutaurika aka hapana munhu anokapiwa nekuti mwana uyu akutaura zita rako. Asi mwana uyu sekuongora kwedu nemaziviro, mhosva iyi anofanira akabatwa nemwana ane 14, 15, 16 years kumahumbwe, kwete kuti mwana uyu akabatwa pachokwadi. Saka ndo zvakatotongwa nazvo. Kuramba kwako nekubvuma kwako wakutomboenda wakadaro. Ndo zvakaitika. Zvizhinji ngatisiyei kuna sekuru. Isusu takada kuti mungobvumirana nekuti sekuru makambosangana nawo here? Aiwa ndewasiwo. Kumusha kwenyu anokuziya? Kwete. Kutanga kusvika mudadirawo na. Kutotanga handewasiwo. Saka pane zvavari kutaura zvipane chavati vapotsa here kana kuti pane chavakunyeperai? Aiwa hapana. Hapana. Vari kutenderana nemi tateguru? Ndine musodzi pamatama nokuda kweumbarume yake. Kuti ari kutongerwa mhaka dzaasina kudini, dzaasina kupara. Ndo dzandavambira kunodini, kunoreva. Ichokwadi yakuvirana nazvo. Risinei. Kune rinogona kuvakwa. Tinotenda aiwa ngazvidaro sekuru. Kuti vari nyika dzimo wakwanise kuhwawo tsitsi. Kuti aburitswe here sekuru ndozvamuri kunangana nazvo? Ndinoritendera rakadaro. Tinotenda sekuru. Ndinoritendera rakadaro. Tinotenda muchirikadzi akutenda chirikadzi ane murume arimo aripo ane asina. Pano mhepo dziri kusumuka pamusoro pechiraramo. Odanwa mukati meropa rekuberekwa kwani kwake iye umbarume. Iye umbarume iyoyo. Anomuchemera kuchemerwa neropa. Zvichirehwa kuti iwo atsano yakutunda mupwere uyu vakadzama. Andoti tetekera. Ndakubatai muromo asekuru. Ndiro. Tirikuita kuti mukaranga uyu tifambedzane naye. Imi handimuzive, imi hamuzive. Zvimwe tine tichida kubvunza kwaari kuti zviri kufamba chaizvo. Baba atezvara venyu vari baba vemurume wenyu?
Baba vemurume havazikani kuti vari kupi. Sei? Wakaturwa ari mukomana maitikirwa zvakaitwa mukanya adopatetekera pane nhaurwa nenhoroondo dziri papi dziri apa dzakakora dzinogozha daika nhaurwa iripo ndiye kunoti muchinda uyu kuti akwanise kuberekwa mukati mematare aya kana kuti mukati meropa iri daika handingati mupwere wemwanasikana ndiro ndizvozvo ndarireva sokunodaro pane nhaurwa iripo unoziva anonzi muranda. Muranda munhu anoshandiswa pamusha wevamwe vanhu kana achiripirwa ka ndiro nai akabva apo ane kugunun'una andopanzwa kana kuti ane kutsutsumwa pamusoro pekunoti pfuma yake haana kuigamuchidzwa mukati memanja ani emanja ake chikonzero chokupfimbana nemwanasikana uyu vari hanyoko okubara hombarume yemugaranga upi azozvara mwana uyu ndapanzwisisa hombarume yake dai ndizvozvo mwanasikana uyu ongo ndiye akazvarwa mushure mekunge muranda aita bonde nemwana womusha maaishanda. Ichokwadi. Chimiro chiri pamurume wenyu. Ndizvo zvakanga ari mukomana webasa pamba apa. Saka zvaonekwa sekudaro ndokubva baba vazouya varidzi vepamba apa weekend ndobva waudzwa. Wakati iwewe uda kuroora mwana wangu handidi. Mari yandiri kukupai kufudza mombe ndoyaungarooresa mwana wangu. Panguva yacho wanga wakapfuma zvakanyanya. Wakati iwewe handikude haufa wakaroora mwana wangu uri mufudza mombe ndobva wamudzinga bva wamunyima mari bva wamudzinga wakati mwana wedu tosara tichichengeta tega anozvarira pakatoita rombo rakanaka mukanya dai pakatoita rombo rakanaka vaida kutomubaya ndo zvaiitika andonyatsopanzwa mafambiro akaita neshoka dzake achisvimba musodzi anga akakurisa andopatetekera akaenda neshunga akanorarama akanoita umwe upenyu hwakanodini hwakanoita dzamara nhaka unohu ini ndiri kuti akapfuura andopatetekera asi raita chimiro ichocho mweya wake nanhasi uno uri kupapa kunoshuvira kunoti ndokuda kwei ndakanyanyoshoreka kuita chinyi chandakaita dai ndiye akazondosvika kunoporonga zvose zviri mukati memusha upi kana nyange mukati meropa chairo chairo vamwe vanogona kuda kuritsvaga uroti nemhaka yei iye akaresva handiti haana kuresva kokuudza kuti ndinokuda hakusi kubata chibharo takayanana pataita bonde tese handawanyatsopauyisa raita iroro kana iyo daanga aripo amwene wake uyu daika ainodudzira nhasi uno kunota zvechokwadi takanga tadini tawirirana zvakanga zvatozvenguva kunosvika nhumbu inodini inobata nhasi uno mweya wake kana kuti ropa redzinza rake riri kunotenderera kuti kora makandiita ndiripi ndorandati vamwe vanonge vozoda kunoritsvaga kunoti aiwa kamukwambo kaya akaripirei wombunyikidzwa andowapanzwa ndipei pfuma yangu ndikupei dai mukandipa pfuma yangu ndoudini ndokupai kwete kuti nera waparairi hapasisina ndini nhaka yako pano bodo rinenge raresveka andonditetekera ndo nhaurwa dziripo dziri kusumuka nhasi uno makandi kanotarira pamusoro pechiraramo chivapwere wawakabara iwe pane nhaurwa dziripo dziri kunomira dzemhepo ekunoti nyange uyu takamuendesa mukati metoronga hatichaonani naye iye zvine zvaana kana nyange ani anoenda kunomuona ichokwadi sekuru vacho vakangozvinzwa kuti panaendako hazviite zvakanaka havatodi munhu anoenda ikoko ivo havana kumbobvira vakatsika kwakati handiendi
Icho kwadi atateguru ari kubvumirana nemi. Zvino raitika sairoro rine mhepo dzavakasumudza pamusoro pevapwere dai Vana vavavo. wakabereka iyeyu Ichokwadi. sikana uyu nhasi uno vana avo vari kungodzungaira pamusoro pechiraramo kana kuti kudzungaira kuzhinjisa kuri papi kuri paari paduka mapese chachiseko chenyika paduka mapese chachiseko chechinyi chenyika rakungonzi svado zizi muchiti zizi mukariona iro rakasikwa namusikavanhu moti muroi handiwo semazizi maroi nai ndo rakuitika papi rakuitika pamusoro pavapwere wake ndo kwakunopfekedzwa mhepo daika Mhepo iri pavana. hungu Tasanangura ita. mhepo pamusoro pepwere dzopfekedzwa nai kona kunonzi idzo dzipwere kana dzangonzi dzidzumukei ukararama uchinondzidzidzira mushando uyu daika ukaudzidzira kana ukazotambura mangwana wakura unorangarira kuti pane mushando webindu wandaidini wandaita ndikaenda kubindu zvinondiitira zvakadini zvinondiitira zvakanaka dai iri nhaurwa yekunoti iyezvi pane chirevo chiripo chekukudza ruoko kutora vasina kudini vasina kupiwa Kuba. hungu Icho kwadi ritaura. Ichokwadi ndanetsekana nawo wanavo. Vana vane makore mangana. Mumwe wacho ane 10 years, mumwe ane 7 years. Wanavo vari kuba zvokuti handitauri chinhu. Pandigere chaipo chaipo iko nezvindakandibve. hakuna munhu mukuru Handichadiwi. ane ruoko daika hakuna munhu mukuru ane ruoko rwakapfuura rwevapwere vapi Ichokwa havasati vabatikidzwa handopanzwa havasati vabatikidzwa asi shoka ndo dzinodini Zvinoonekwa. uchingopira gotsi kudai so iye anopinda nekudini nokubuda mabasa ari kubatwa nevana ava ka anotyisa. Handisisina kumwe kurova kwandingaite. Zvese ndakatraya ndikaedza. Iko zvino vanhu vakungoti vakangomuona kana anenge aita chavanoita vanobva vangorova. Kana vamwe vacho vari kuuya achirova inini. Hani kuti ndini ndakaregerera wana. Handina rugare kwandiri kugara nepamusaka pevana avo. Vanogona kupinda mumba nepahwindo kana kubhasa hwindo. Wodya kana chikafu. Kana kutora zvavanongotora kana kundotengesa. Kutengesa kwacho hakuna kana nebasa kana kuchinja kana nechimwe chinhu zvisina kana nebasa rese. Iko zvino vakutoshandiswa nevakuru. Mukomana ane 15 years kana 17 years kuenda kunoti handei iwe enda unopinda mudanga umwe undipe huku ndiende nadzo. Zvadaro wangu ava ndo vanonzi vana vari kuba. Izvozvi kumapurisa kune nyaya mbiri dzakavhurwa house breaking dzevana ava. Handichina pekugara ndina rugare. Masabhuku apindira kuti amai vangu vaende zvavo ngavaende zvavo ngavaende zvavo ngavaende zvavo. Handina pekuti apa pandinotengesera pamusika pangu mari mwezurayo pakafuma pakapaziva pasa handichatombowada nepamusika pacho pavanotengesera kuti vawane kurarama. Hapana achandida kuchikoro kwacho havasviki. Vanodzokera mudzizi. Handichina kana pekugara. razizi parave ukaona zizi wakuti muroi Ishuwa. Ichokwadi. Asekuru mukaranga watambura. ndo nhaurwa dziri papi dziri apa dziri pachipfuwa nokudzimba kunoti kwoupenyu handichararama nhupi dai iko kuvamba kwechikore icho chinechi anga atombofunga kunoti rega ndizvipfuudza akazotarisa chijeche chidiki chandiri kuona chainacho so ndo chaakanotarira anoti rekedza ndizvitorere tambo ndozvisungirira Chitori chokwadi nekuti kana hama dzangu chaidzo ana mukoma wangu wana sisi wangu havachatomboda kana kusvika inini vanondi asi nevanava havachatomboda hapana hapana. Saka ndakaona sekuti zviri nani ndozochiona nhoroondo yemwana wangu ushu baba wacho achisungwa ndakanga ndine nhumbi nemwedzi 1 kuzosara iye mudiki ushu kuzosara ndinani manzidzikwane ndizosununguka mwana iye nhoroondo yemwana uyu nepakasungwa baba nekusara kwandakaita ndichigara ndinoshungurudzika zvakanyanya kwekuchemera kwekuudza idzo hama dzacho dzemurume uyo ana tete wake ana sekuru wese
wakati hatichada kutombonzwa nezvevana vacharisi, takungotarisana nezveameri ndo zvatongosiwa iri kuchitirongo. Ava vana vakuzvarwa vamheno hatichatomboziva, hatichetina kana basa nazvo, hapana achazvida. Saka ndokuenda mbotaurawo kuna amai vamwe vamwene wangu munena wamwene wangu mai vemurume uyu kuti ndo zviripo. Saka kumapurisa kana mandinogara muraini sabhuka tati chimbodzokerai nevana ava kwamakabva navo, nyangwe zvazvo dzinza richinetsa kwamakabva kwamaigara pamwe wakambonotsika zvinoita nani. Ndokubva ndavaudza muropa rake anotambirwa nani ipapo, wakaramba wakati handidi kana kumbomuona. Anotambirwa nani pamuri kuti padzinza papi paanosvika achinotambirwa ipo pasiri pavo futi. Iye akatodzingwa zvavaitoda zvakatodini zvakaita dai hakuna kwaanoenda. Zvaakudawo rubatsiro rwakakura pamusoro pemweri dai kuti chireva icho chiminzi chinomira zvakadini, chinomira zvakanaka. Ndo nhaurwa iripo chisikana unonditetekera ichokwadi. Zvine nhau dzinoda kutambanudzwa pamusoro pechiraramo chako kuti upenyu hwako ukwanise kuedzawo kumira zvakadini, kumira zvakanaka. Asi nhaurwa idzodzo ndedzemhepo bedzi dzinoda kukumurwa pauri iwe dai dzakumurwa dziya dzandareva kuti vane chiito chavari kuita muchembera andopohwisaka zvavainotsvaga kuti muparadzane vakazoti hayo wakangwarisa hayo wakandiona. Shungu yavo muchembero yave kuti varoye nevava ameno kana ndakabata bosi ndiyoyo naika piri payakavambira ndiye chirevo chokunoti zvatanga takatarisira kuti chizukuru chedu chikomana hombarume uyu ndaika achava achitipa zvese zvatiri kuda ndaika vaida kumuita muranda zvekare dai sezvakaita atsano wake ndaika zvakabva zvaramba zvipi akakurumidza kuona nekupepuka kunoti aiwa kwete handiro ripi kana nyangwe rainochemera mukati mematare kuti ko atsano wake ndoda kuona atsano wangu, ndoda kuziva kuti atsano wangu ari kupi. Akasvika pakuudzwa kunonzi iwe ravauda kutsvaga harizi rani, harizi rako. Ndiri kubwodoka here newe icho kwadi chaicho. Akanongedzwa mbuneso kunongedzwa kwete zvokuti iguwa rinoenda nekusera. Kunongedzwa kuti zvaakutsvaga atsano wako unowaziva. Inotinyararira zvipi? Atiziva zvokumusha kwako ndosaka taiti waera nyati wane pamuromo wakangwarisa. Zvikanzika kakakadzi kawinako ndo kakakurunzira mazwi ekureva kakuvhura uso. Vateereri tiri kwasekuru Dengu tauya kunoku vatidaidzane kuda kwedare remurandakadzi wamuri kuona uyo ari paTV mushure mekunge vamunzwira tsitsi ari pachivhitivhiti cheSly Media vakati ngaauye kuno ndimubatsire, ndinomubatsira zvangu. Asi nyaya yamunoziva yaakabuda nayo paSly Media ndekuti mudzimai ushu akagerwa vhudzi remumusoro, vhudzi remuhapwa, vhudzi rekusikarudzi. Haana kuziva kuti akagerwa nani, zvinova zvinhu zvokumutambudza kwemakore akawanda kune vakamboona nyaya yo pano pachivhitivhiti. Imwe nyaya yakubuda futi nhasi ndeyekuti murume wake akasungiswa achipomerwa mhosva yekuti akabata chibharo, asi sekuru Dengu vari kutaura mudare muno kuti haana mhosva yaakapuwa. Tangoti tikudzorerei kumashure zvishoma shoma tichikuyeuchidzai vateereri paSly Media. Regai tikumbire munokwanisa kuti bvisira heti here vanhu varangarire tione zvatiri kutaura izvi kuti ichokwadi here. Asi takukumbira akumurira hamuna kunge mamuona kai manga muchingotaura tauda kuti aone kabvudzi rakabviswa rama muchitaura iyo. Aiwa kuonesa vamweni ndaona kare. Maona kare? Ah, ndaona kare. Ndanza ndatomuonawo. Taona kare. Muri kuona mudzimai ushu. Regai ataure ega zvakaitika. Chii chakaitika kuti vhudzi renyu mutanzwa sekuru vachitaura magererwo amakaitwa nemhosvo dzamakamaita nezvamakamaramba kuti mufambidzane navo mune zvekuroya zvavaida kuti muite. Muri kunzi makabata futi hari dzakanga dzine mhiko dzadzakanga dzinadzonzi musadzibate. Asi takanangana nenyaya yekuzomuwana musina vhudzi imimi. Zvakafamba sei muchidimbu? Muchidimbu ini ndakangomuka ndichiona zvakangodaro. Tine kubasa kwataishanda.
ndokubva ndangoona takupfeka heti ndakugeza kumeso ndoona makaita kujoborwa saka handina kumboita basa nazvo handina kumboita hanyika nazvo handangosiya zvakadaro kwakutongomhanya kubasa. Ndozvataura kasekuru baibe kuti makangofunga kuti aiwa ndofunga nebasa randinoita iri ndozvachikavhudzi. Ichokwadi ndokuzoenda kubasa kwedu ndokubva tadzoka remangwana kuona futi zvakuedzera futi remangwana pakundogeza pai pandinoita ndichigeza pai ndopandakazoona amusisina chinhu amusisina chinhu rakabva rangoenda rese zvese netsiyo dzese idzi ndakazongoona hapasisina mese mune vhudzi mese andina amutorina ndozvakaitika ndopakatangira dambudziko rangu remaziso ipapo. Maziso futi anorwadza? Anorwadza maziso. Atetekera tateguru takatatiyewo chidziva teerere pachivhitivhiti pedu apa makatendera kuti vaonewo mabasa enyama nemuchiita muno. Unoziva kufananidzwa nechidhoma? Taura itse kufananidzwa nechidhoma ndokwaakaitwa handowanyatsopanzwa zvichireva kuti zvavari kuda kuita kana zvichireva kuti zvavari kuita zvese zviri kutovaendera asi zviri kuramba nai kuti zvinyatsoshanda zvamazviri kwazvo nokuda kweropa kuti ropa ravari kunobata harizi rani harizi ravo mudzimu masvikiro nemhondoro nemakombwe zvedzinza rake okuvaira nyati nai vari kumirawo zvakadini zvakasimba chavaitotsvaga chinhu chinonzi ndufu pamusoro paari asi ari kurwirwa ndakaona ndosaka taguma nawo nesona aiwa tinotenda nekumugamuchira mudare renyu sekuru watambura mwanasikana paakazouyawo kwedu isusu achitsvaga rubatsiro ndonhaurwadza aichema nadzo dzevhudzi nezvinhu zviri kumunetsawo mukati meupenyu hwake nevana vake vari kumunetsa nyaya dzacho dzakawanda pano munhu mumwe chete sekuru ndiro murume mutorongo asina mhosva mukadzi oveurwa vhudzi rese munharaunda maagere ari kungonzi sva ari kudzingwa vana vadzambavha vane 10 vane makore 10 pakaoma sekuru rinorwadza rakaita sairuro rinoburisisa misodzi kurwadza chaiko kuti baba vacho murume wacho haazive dzinza rake futi pamusoro paizvozvo kuti baba vacho futi vakanga vashandiswa pasina mari yamuripo wavakapuwa aya makomo nemakomo dai zvanga zvichibvira kunotiyo mbarume yaabirika mukati medhorongo mari naika ndikaguma nawo naye ndingagona kumusesekedza kuti asvike kuropa rekwani rekwake naika ndinorireva idi iroro ndinorireva idi maka handioga andori nehama dzaainadzo dzeropa dziri kurarama dziri muno mudzimbabwe kunze kwokuti baba vake vakashaya asi ane hama dzake hungu aiwa tinoti muri kupadzoka ndinomusesekedza pane makuhwa makambodzwa here mukuti hama dzake vapenyu kana kuti chipa zvakambotaurikawo hapana kana zvandakambodzwa kuti vachiri vapenyu here nekuti zvinhu izvi zvakaitika kuma80s zvichinzi mukomana uyu aigara kupurazi kunonzi kumaundi hamuteni ndokwaakatorerwa uye ndokwaakadzorerwa zvekare aiwa zviri kunzikwa sekuru zviri kunzikwa sekuru tinoritenda zvino nedare racho nemamiriro arakaita here munomuita sei muzukuru wenyu kuti zvinhu zvake zvitange kutambanuka kukumbira wese amasahwira ake hatizana nyati tasanganiswawo nekuti tese tiri mudzimbabwe kuchema kwemumwewo misodzi yake inosvikawo nekwatiri wakapotera kwatiri akati vedu wenda tambudzika saka mazoona mazenge asvika panapa nekutungamirirwa nofunga dhananyati vamutungamirirwa kuti asvike pano here hamhino kuti zvakamira sei tichitenda kumberi pachitambanudzo chiri pedyo pedyo izvo tapfuura zveumbarume yake naika zvichazooneka nemwaka pachitambanudzo chiripo chekuvamba chitambanudzo chevapwere naika tochatichadaro tosika chipi ichocho bosi piri ane rupawo rwaainawo pahota pake papi apa naika rokutemererwa ndorwatoti rupawo
Shuwa nekuti ndakambobviswa chinhu chandakabviswa pachinzi ndo pakatanga kuiswa maki yekuti wandione pawakazondigera musoro. Ndoinonzi Rupauro kutaura sekuru. Ichokwadi ichocho. Nemo sekuru. Posi Piri unombotarira here pachipfuva pako apa? Ndinombotarisa. Pane zviripo? Ichokwadi. Pane Rupauro ruripo? Pedzepo tikadzika nai takunoenda kuno kuchinena chake uko pazasi perikufuti ana Rupauro futi ruri papi? Ruripo. Ichokwadi zvondakazvitiona mumwe muposti rakatega ndikuibvise nyora dzamakaiswa. Saka ndikuziva nzvimbo dzachona idzodzo dzikutaurwa nasekuru. Ichokwadi sekuru. Ndonhaurwa dziri papi? Okatanurwa mhepo yaakapfekedzwa kureva kuti ndoyepiri tatiposi yevapwere naika kuti akwanisewo kusunzumara zvakanaka paari kurarama ari. Ndiroka Piri naika obviswa jabwa nemunyamwari riri papi? Riri apa. Kana vari nyika dzimu vatenderawo rinodzorerwa bvudzi ripi? Iroro nai apa handingavimbisi zvamazviro kwazvo, asi chatinoda upenyu hwake hwekuti akwanise kuriritira mhuri dzani. Ichokwadi. Aiwa ndokuzvinzwa. Angararama seiyezvi ndikamutarira dai pandamboti nini unoziva chinonzi chindoma ukati hauzivi daika ndati zvaakaitwa zvese izvi daika ndo zvine mufananidzo wechindoma handopatetekera zvaita saizvozvozvo vanomutora kana kuti vakamutora kare vakanomuisa muimba inotonhorera dai isingadi kupinda mwenje unodziya zvokuti izvozvi zvaakanga aenda pane mwenje unodziya daika atomutenda pari anorukutika zvisingaiti anobva ateta kunge ari kutsva nemoto. Ichokwadi handidi zuva, handidi chando, handidi mhepo kubva pandakagerwa musoro iwoyo. Saka ndinototadza kutoshanda mamwe mabasa kuriritira mhuri nekuda kwedambudziko rangu, asi vanhu havazvisiwe. Vanofungidzira kuti inungo kana kuti ndinoda humwe upenyu huye, asi hazvisirizvo. Havazive secret behind yangu. Ndonhaurwa dziri papi? Dziripo dzoda kutakanurwa pari. Haika takamirira ihombarume, asi sokuvimba kwandinoita hatingasvinhiri musodzi pasina daika pamusoro pehombarume yani yake nenhaurwa yaari mukati metorongo yekupikira mhaka dzaasingadini dzaasina kupara. Tinotenda sekuru, ngazvidaro sekuru munhu asunungurwe uyezve pamwe vane vamwe vakasunungurwa mazuva mwedzi wapfuura ivo haana kupinda pachikame pazvinozi kuti mhepo idzodzo dziripo uye vanotonga vacho sekutaura kwaita muzukuru wenyu vanotaura kuti vanotonga vachava vakatoona kuti hapana mhaka yauinayo asi vakamuendesa. Pakaita kamukuru akazorevedza kuti aiwa ndindi nemasimba mhepo yakabva yanzi ngaipfekerwe kupi. Iyezvi kwese kufamba kwaanoita vanenge vachiona so kuti apa adai regedza tidai. Saka zatiri kuno vari kutotiona vanotadza nei? Vanotadza tinosvika here kwatiri kuenda? Aiwa kusvika munosvika mukanya iro ndinoripika nevari nyika dzino. Zvino chiraramo chake zvatamisa pachivhitivhiti kudai kake chipiri anopaita sei nekuti pamwe vachaziva nyaurwa yapinda mudare yango variziva. Shoko rangu rinoti handina mupwere anoita rumbe. Tinotenda sekuru. Andanyatsopanzwa. Havakukunde. Zvaatsikira kana nyange akashayiwa muti waanoshaya daika kuti timutenda unodai iroro atotsikira dai kungosvika kwaaita muno mudaro ndakutomufananidza nomupwere wangu. Tinotenda kuti kwaanenge ari ikoko ndinomhanya ndonosvika ndonoringisa chii chiri kunetsa. Kana pane vari kurwisa akatorwisana. Icho chasusukidza kuti vaera nyati wouyawo mukati medare rino tinochitenda kureva akakuti ka usawiro ndoatinenge taakuti kana taakufara chigutiro tamba wakaguta ukama iko unenge usawira dai tinoritenda.
mune mubvunzo here kuna sekuru? Mubvunzo handina. Toda kumuzarurirawo mukati memushando wake. Zvese izvozvi zvandanga ndichichema nazvo ndozvekutaurwa nasekuru. Handina kana chekutaura. Nokuti ipapa panyaya yekunge yazotaura kuti ndimbodzokera kumusha, ndakanzi aiwa musauye kuno. Nekuti makataura kuZBC kuti makagerwa musoro, nekuti vana vari kundinetsa, kuratidza kuti makandipuma uroyi. Handidi kukuona ikuno. Kwekutizira ndabva ndakushaya. Kana nyanga akandizva achida kukwendera ngaakwendere. Zvinoitwa sei kuti vakakatwewo sekuru? Nekuti vacharamba vachirwisa nekutumira mhepo idzodzi saka vanoitwa sei? Zvikabviswa zviri paari yeye musikana uyu. Zvinoenda zvinoshungurudza. Ngavauyewo vazoreurura zvavakaitawo sekuru. Zvekutaura kuno pavapwere vake chaiye muchemberi. Havasi vose vaanoyandana navo. Vanotoziva mabasa ano. Amai vavo. Mune vatosunungura mhuri dzakawanda sekuru. Tinoritenda. Vana vavo ivavo havana mhosva. Mwanasikana ari pana haana mhosva. Mwana wemunhapwa uyu haana mhosva. Kunyanga aine mhosva zvake yekuti akaitisawo pamuviri. Asi kwasazvosvika nekwazviro kwasekuru ndakumbirawo. Pasi chigare taiti murombo munhu. Chokwadi. Andopahwisa. Chokwadi. Ndo pataimupa uya unonzi kutema ugariri. Dai. Kuti aiwa tazviona nemhaka yawadini. Kana tada kurambanisa torambanisa. Asi tomutisi uchitema ugariri upi? Uripo. Asi kurambanisa hakuna manake. Hakuna manake kurambanisa. Aiwa tinotenda sekuru. Rakanaka. Tinotenda vati havana vafambira zviri pahana yavo ndizvo zvavasangana nazvo muda vatateguru vengu. Imimi handiti maona, imimi makambofamba ndizvo. Mukamboenda kune mamwe matare. Mukamboenda kumapostori. Tateguru handimaona vachisvika takagara panapa. Mudzimu wasvika tiri panopa. Mukudzwisa here kuti mutaura nemudzimu kana kuti mutaura nenyama? Aiwa mudzimu. Mudzimu uri kuziva sei kuti mudzimu? Ndiri kuziva kuti masvikira taita tichiwaona tichitaura nawo wasati waapa neizvi zvatosiyana. Tinotenda nakuitira kuti tinatsoziva kuti vanhu vanozoti vakaona nyaya yenyu. Mudzimu hauende paindaneti. Vakaona nyaya asi zvakawanzika zvese zvimwe zvese wanga wasipo. Wanga wasipo enda zvina wanga wasipo pazvaiitika uye paslai media ipapo zvimwe zvacho hazvina kubuda. Sezvekuti painzi mwana uyu asiwe pano uye hatimude mukadzi uyu, handina kunge ndakazvitaura ipapo. Pane zvimwe futi here zvavataura zvinoratidza kuti aiwa sekuru vanonhonga tsono vabata dare nemo zvamavo ndezvekushandiswa kwemurume uyu zvekuti aidanana nambuya ndizvozvo paslai media zvanga zvisipo. hamuna kumbozvitaura? Aiwa kwete. Tinotenda saka kureva kuti sekuru magutsikana nedare ravaita? Aiwa ndagutsikana. Iwe uite uparwe naika. Ichokwadi. Nyora idzo rupauro rwandataura ndowamunotinyora naika. Rupauro irworwo inai kuti varege kurambawo vachikutora vachikuisa pachivhitivhiti chavo chevaroi. Vozari kunzi pese kwamunoenda vane vachikuonai zvamuri kuita, maenda kumaprofita, maenda kudzin'anga, maenda kumatare, vane vachikuonai mafambiro amuri kuita zvese nezvamuri kuronga. Ndozvataura tateguru. Nemhaka yekuti vane chipauro chavakaisa zvamataura zvavati zviri panhikiri nepagotsi penyapa. Izvozvo ndo simukadi. Kutaura kwemazuva ndo simukadi inokuonesai nevaroi kuti muri kupi. Varoi venyu vakutambudzai kusvika pari zvino nimimi nemurume wenyu. Magutsikana? Ndagutsikana. Tinotendayo kana magutsikana. Tinoritenda anozowanawo miti yaanowana nayo. Tinotenda sekuru. Haangangokwendere mukati mematariku yako nonzwa manzwi chete asina chavo. Tinotenda. Tinoritenda. Tinotenda ndokudzinga mhepo kutanga kokudzingwa kwemhepo iri bati. Ndiroro. Aiwa tinotenda sekuru. Rakanaka. Aiwa rakanaka. Yewo changamira.
ndisaziva kubuda paTV hakudi maCV Sly Media TV yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandirwa nemaviews Sly Media TV mandichinjira ang madreams Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media kuchinja vision yemageto youth kuchinja life yemageto youth kutipa nzira semageto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly yauya Sly Media